Tankiela Production. Al Alpha AB Chamboko physically fimuko matadi kabebi karasta nemashe tsari sili akaziye musiyano wedo masinde chili kari kufungidzira rimwe rudondo pandeli kari kudaro kachiudza tete Michael tekangwa kabebi kangu tekangwa kabebi kangu kanofarira konana nehama dzangu ndakakaratidza sheli ndichiti nditete wangu tekangwa kabebi kangu tekangwa kabebi kangu kanofarira konana nehama dzangu ndakakaratidza sheli ndichiti nditete wangu kanodada neni hanzi ndoita matiri kakandibvunza Chambu chatenga rini vhiri ndikati bhei chingotarisira pachipiri kanondipinza bhizi pachinokwana chipiri kanondinzwira shanje yakadi kubva pandiri andikatratseka nesenemu yekutipiri kakambonditi chambondinezi kubig jiri pauchatenga mota nemba tichanyora wiri tekangwa kabebi kangu tekangwa kabebi kangu kanofarira konana nehama dzangu ndakakaratidza sheli ndichiti nditete wangu tekangwa kabebi kangu tekangwa kabebi kangu kanofarira konana nehama dzangu ndakakaratidza sheli ndichiti nditete wangu kanorova nedhomo kanombotenga majoli kotanga kundinetsa koti ndatitambe vholi ndikada kuramba koti wakufunga moli kanobva kanditarisa kobva kanditi oli kabebi karasta nemazhetsari sili akaziye musiyano wedo masinde chili kari kufungidzira rimwe rudondo pandeli kari kudaro kachiudza tete Michael tekangwa kabebi kangu tekangwa kabebi kangu kanofarira konana nehama dzangu ndakakaratidza sheli ndichiti nditete wangu tekangwa kabebi kangu tekangwa kabebi kangu kanofarira konana nehama dzangu ndakakaratidza sheli ndichiti nditete wangu